Maswera sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Zvakangooma azvo veduwe zvinoitwa nevanhu kunze uko, asi hanzi tiri pakutsvaka mukoma zvino togodii. Nyaya yavakanditumidzira mukoma vedu yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mainge muri mugore ra2012 pandakauyawo kuno kuSouth Africa. Ndauya kuno ndakabva ndachizotanga kugara muPretoria. Ndichigara muPretoria kudaro tainge tichiitawo zvekufamba tichivaka, but ndainge ndisati ndava kugona kuita basa rekuvaka. Ndainge ndichiri kushanda sadhaka boy. Saka pane kumwe kwatakazoenda makaremo muPretoria tichienda tichinoita peace job. Saka panext door painge paine umwe mukadzi uyu ainge ari muprofita. Takabva tachizoendawo pamba pake nekuti tainge tichida kuti tinge tichingobvunzirawo, kuti tinge tichingonzwawo kuti zvakamira sei mumweya. Saka tasvika paya paiva paine umwe mukadzi ainge akagara mukiu. Mukadzi uyu ainge akanaka zvake, ari mutsvuku. Saka ndakaona kuti airakidza kuti ainge ari munhu ainge ari pakati pekushungurudzika chaizvo. Takati takagara kudaro akazoenda ndokubva achizonobetserwa. Saka akati achingobva mukubetserwa ndokubva tangosanganisa maziso edu, ndokubva ndangosuspekta kuti airatidza kuti ainge andifarira. Saka ndakazongosimuka mukoma ndikati ndainge ndichida kuenda kuchispaza shop ndinge ndichinotenga something sezvo painge paine vanhu vainge vakawanda. Mushure mekunge ndamusiya achibuda gate ndakabva ndamhanya. Iyo akatoita slow down paakacheuka achindiona ndichivhara gate. Ndakatoona munhu achiita slow down. Saka ndakabva ndachizoti ndamubata, akabva ati nhai mukwasha, kokwakanaka here, taurai nyaya yenyu nekukasika nekuti ndinogara apamba apo. Ndiri kutya kuti ndinokwanisa kuzoonekwa navatete vangu ndiinemi apa kumba kuine nyaya dziriko. Saka murume wangu anokwanisa kuzotonditorera advantage achiti zvimwe kuda ndimi muri kukonzeresa kuti ndisagarisana naye zvakanaka. Ndakamubvunza kuti dambudziko rainge ririrei, akanditi hapana nguva yekuti tinge tichitaura, muri kudei kubva kwandiri? Ndazviona kuti pamandikanda ziso pane zvamanga muchida kundiudza. Ndikati ndakufarira. Akabva anditi ainge achida kuti ndinge ndichitora mafoni numbers ake tinge tichizotaura. Ndakati ndichinogamuchira foni yake aita kubvunda. Ndikamubvunza kuti dambudziko rainge ririrei, akandiudza kuti ainge ava nemazuva akati kuti asingachazivi kudya chinonzi sadza kana kudya anything. Ndikati dambudziko nderei? Akati murume wangu iye ava nevamwe vakadzi vaviri muSouth Africa. Saka aine vakadzi vaviri kudaro, umwe ndewe kuzimu, umwe ndewe muno muSouth Africa anogara muno muPretoria. Saka ari kuda kuti tinge tichigara tose. Zvino mu1 room tingazogara tiri vatatu here? Ndo zviri kundikonzeresa stress, uye zvekare nehama dzake dziri kusapota nyaya iyoyo yekuti kana zviri zvo zvaada hapana kana problem. Saka ndakabva ndachizotora mafoni numbers ndokubva aenda. Ndikabva ndadzokera pachishopu paya ndikazotosvika shamwari yangu akandimirira, asi hakuna kana akambonyumwa kuti ndainge ndiine dzandainge ndatotsikisa sezvo tainge tiri vatsva munharaunda imomo. Ndakazotaura nemukadzi uya dzainge dzava kuzvitime. Mukadzi uyu ndichamuti Prudence zita rake. Saka ndakati ndatanga kutaura naPrudence akabva atanga kuchema. Ndikamubvunza kuti ainge achichemei, akandiudza kuti ainge akagara panze, ainge akirwa door nemurume wake. Ndikati why? Akanditi nekuda kwekuti murume wangu ari kuda bonde, but ndiri kumudza kuti handisisina kana simba mumuviri mangu, stress yakanyanyisa kundipinda munyama dzangu. Saka abva andidzinga akanditi gara panze. Ndakabva ndachizoendako tikatanga kukurukura zvedu, but tainge takamira kunze kwegedhi. Akandiudza kuti murume wake ainge atova pafoni achitotaura nevanhu vake. Saka takazongoita yekuba, mukomana achitakamirapo pajiraho ndokungoita bonde rekuba. Akati thanks, ndatofila better. Ndokubva adzokera akati kunyange yake akazorara neni, but wapodza ronda ranga riri pamwoyo pangu. Ndikabva ndati iripo. Takaramba tichingokurukura tichingotaura kusvika Prudence ndazomunzwira tsetse. Ndikati Prudence, nyaya iripo
of course uri mukadzi wemunhu, but ndafunga kuti ndinge ndichikubvisa pamunhu wako. Handizivi kuti uchazondibatawo zvakanaka Prudence mune ramangwana. Akati ndinototyira iwewe nekuti sezvo uri kuda kuti unge uchindibvisa pamurume wangu, maybe chinozova chituko mukati meupenyu hwangu. Ndikabva ndati never, handife ndakakutuka nerunako rwako. Saka takabva tachizotanga kugara tose pati, kwete munharaunda imomo, takabva tachizotanga kugara somewhere else. Ndakabva ndachizokasika ndikawana basa, tikazobuda muPretoria ndobva tachizotanga kugara muJoburg. Tava kugara muJoburg mukoma, ndipo apo Prudence paakazotanga kundiratidza matrue colors ake. Pandakatanga kuudzwa nevanhu, ndainge ndichiri in denial pandakaudzwa kuti Prudence aiti ndichingobuda chete iye aisara achipinza vanhu mumba. Ndainge ndisina belief yakadaro kuti munhu wandainge ndakabvisa pamunhu ainge achimushungurudza, achimuchita, achimurova, hapana paaizombofa akandiitira zvinhu zvakadaro. Saka mukomana achi ndakabva ndachizomubata, ndamubata mukoma akabva achizondikumbira ruregerero, akanditi zvaainge aita ainge asingazozvipame zvekare. Ndakachinja malocation matatu kubva ndichimutora kumurume wake pekutanga, then apo pandakazomubata penumber 2 tikazoenda tikatanga kugara somewhere else, ndikamubata zvekare aine umwe murume vachitokisana. Ipapo mukomana achi by then ndainge ndatomusimudzira mistake yandakaita Prudence uyu. Ndakabva ndachizoti ndainge ndichida kuti anga achienda kucollege. Makore iwawo ndo paibuda mapemiti nezvakangosiyana siyana, saka vanhu vazhinji vainge vaine pfungwa vakashandisa mikana. Saka Prudence ainge ari mukadzi uyo ainge akangwara. She was very intelligent. Kana kuchikoro you could see kuti ainge ari very intelligent, asi mikana ndiyo yaainge asina. Saka takabva tachizotanga kufamba ndokubva ndachizokwanisa kuti ange achiwana student visa. Panguva yacho iyoyo South Africa yange yakanaka. There was no need yekuti uswere uchiita zvemapemiti. Vanhu maingofamba, ende maZimbabwe taitofarirwa tichinzi tiri vanhu vanoshanda nesimba. Kana mumalocation waitoti kana uri muZimbabwe ukatsvaka pekugara, vanhu vemuno vaitifarira stereki, vainge vasati vanyanyisa kuti pandukira sezvavaita iko zvinozvi. Saka ndakakwanisa kumuwanira student visa, ainge ava kuenda pane imwe college. Handina kunge ndakamboiridha kuti mukadzi kana ukamu-upgrade iye anenge ava kusakwanisa kuzvidzikisa kuti ange achidzoka palevhel rako, anenge ava kuzviona ari kulevhel rimwe reria repatop. Ndo zvainge zvava kuitika. Saka takatanga kunetsana. Tichinetsana kudaro ndainge ndichitofungidzira kutoti ndini ndainge ndine problem, sezvo umwe wangu aiswera kuchikoro, then pakuzodzoka inini ndichibva kubasa ndakaneta, iye wanenge achicomplaina kuti akaneta. Saka ndaitoona sekunge ndiri kumuomesera kuti anga achiita mamwe mabasa ipamba. Ndaitowo ndikasvika sina chaari kuita achiverenga, ndaisambomudisturba ndototanga kutoita mabasa epamba paya, ndichitoti tiri kuzviita murudo. Epano akazoti agraduate mwana wevanhu ndokubva achizotanga kushanda. Akatanga kushanda kuNedbank mukomanashi. Ndo pandakatanga kuona kuti chinhu chinonzi munhukadzi, you can never understand chinhu chinonzi munhukadzi nerudo rwandakamurakidza, asi akandibaya nerakagomarara. We then moved out. Ndokubva tachizotangawo kugara kumasuburbs. Sezvisineiwo mukoma, nekuda kwekuti tainge togarawo kwainge kuri kumasuburbs, ndainge ndava kukwanisawo kuwanawo mabasa ainge aripo. Zvinhu zvakafamba mukoma zvekuti ndakasvikawo pakutenga motikari. Semunhu ainge asina passport ndaingova neasylum. Saka patakaenda ndichida kuti ndinge ndichinotora traffic register, mhepo dzakabva dzachizondisimukira. Zvimwe kuda ndingadai ndisina kuzosvika pakuromba, dai ndainge ndakakwanisa kutora traffic reg. Makore acho iwawo kunyange munhu ainge aine asylum aikwanisa kutovhura akaunti kana kutotora traffic register yekuti unge uchikwanisa kuzotenga nekuregister motikari. Asi mhepo dzakandisimukira, handina kukwanisa kuti ndinge ndichiritora traffic reg nekuti munhu ainge achindiseva akatongoita xenophobia, akati ndiri kuda permit traffic reg aribude neasylum. Asi ndainge nditori nevamwe vakomana avo vekumusha vakatokwanisa kutotonyora
vakatopiwa matraffic rage avo, asi inini zvakaramba. Sezvisinei ndakadzokera kumba ndikaidhabhula ndikabva ndati painge pasina kana dambudziko. Ndipo apo mukomana pandakabva ndachizoudza mudzimai ndikati sezvo iwewe uine permit, ipapo ainge atova nework permit. Ndikati tava kuisa motikari muzita rako, akanditi hapana kana chakaipa baba amwana. Tainge takataurirana kuti kana ava nepermanent position kubhengi kwaainge oshanda, taifanira kuti tinge tichizotanga kuvaka mhuri ange achizondiitirawo mwana, but zvinhu zvakanochinja. Akabva ati sezvo ndichiri pagrace period handisi kuda kuti ndinge ndichizokanganisa zvekare basa rangu nekuita nhumbu this year. Ndichazoita nhumbu gore rinotevera racho mukoma munhu ainge ongotaura nyaya dzisinganzwisisiki. Kubasa ikoko ainge ofambidzana nemamwe maSouth Africans avo ainge achishandawo zvimabasa zvine mari ende vachimutorawo vachienda kumaoutings. Semunhuwo ainge ari pakushingirira kuti kumusha tinge tichivaka, ndaishaya kana mari yekuti ndinge ndichikwanisa kuenda naye kana kudhina chaiko. Pandakazoona mapictures akapfeka edina dress randainge ndisingazivi, ndikamubvunza, then all hell then broke loose. Akabva achizofonera hama dzake. Kungwara kwaakaita akabva achizotora hama dzake dzose dzaaikwanisa kutora ndokubva achizodziisa pamastudent visa. Inini nekuda kwekuti ndainge ndisingazivi kuti South Africa yenge ichazosvika pakuoma kudai, handina kuita hanya nazvo zvemapemiti. Ndaingoti muSouth Africa pemiti ndinoidii, ndokakurarama kedu katainge tichiita makore acho iwawo, vamwe vachitotora mikana vachiishandisa kuita zvitupa nezvakangosiyana siyana. Saka akadana hama dzake, hanzvadzi dzake dzakauya. Mukomana vakaita zvekundisimudza. Pavakasvika pamba vakagara mudining, ndainge ndakagara mubedroom. Vanatsano vakasvika pakunovhura bedroom umo mandainge ndakagara, vakandizvuzvurudza kundiburitsa mubedroom. Vakaita zvekundisimudza mukoma, vakanondisiya kunze kwegedhi. Pamba apa painge pachidaidzwa zita rekuti Prudence nekuti tainge takashandisa mabank statements ake. Landlord ainge asingandizivi. Ndakatanga kuchema mukoma nekuti pavakandizvuzvurudza ndainge ndakangopfeka kashoti, kaboxer short, ndisina kana t-shirt. Havana kana kuda kundipa mukana wekuti ndinge ndichipfeka hembe. Fungai kuti vanatsano vako vachiona nhengo yako apo pavainge vachindizvuzvurudza vakanondisiya kunze kwegedhi. Vanhu vandainge ndakatobatsirawo kuti vange vachiuya muno mujoni ndozvavakandiita izvozvo. Saka ndakati ndakagara panze pegedhi kudaro, vakaona kuti vamwe vanhu vainge vava kubuda vachida kuona kuti dambudziko rainge riri rei. Ndopa vakandikandira hembe dzekupfeka ndikapfeka, ndikabva ndachizofamba zvangu sezvo vainge vanditi famba, hauna mapepa tinofonera mapurisa. Ndakazoenda ndikanogara kupaki kunosvika kuma9 ndokubva ndachizorara mutoilet kupaki ikoko. Mangwana acho ndakazomuka ndikafamba netsoka ndikazoenda kulocation kumwe uko kwandainge ndakambogara, ndikanotaura nefrendi yangu ndikatanga kugara naye. Dambudziko rakazovapo nderekuti painge paine umwe mupurisa uyu mudzimai wake ainge achishanda kuhardware. Saka zvavainge vakaita pavainge voda kurinovheta imba yavo mukati, vainge vakaba zvinhu zvemuhardware, matiles, majakuzi, zvinhu zvakangosiyana siyana. Saka zvinhu izvi zvainge zvakazara mugaraji pamba patainge togara. Sezvo motikari taingodzipaka panze, vakauya nematiles, vakauya nezvinhu zvakawanda zvavainge vachida kuti tinge tichizoshandisa pavainge voda kurinovheta imba yavo. Zvinhu izvozvo mukomanashi zvainge zvichidhura, zvaisvika I think kuma 60 something thousand rands value yazvo. Saka ndakazotanga kushanda mukomanashi ndichishandira mahara because vakazoenda vakazonotora zvinhu zviya, but nekuda kwekunetsana iye Prudence akaita sekunge ndainge ndakazvitengesa zvinhu izvozvo. Ndakasvika pakushandiswa nemupurisa iyeye achindithreaten achindiudza kuti ndinokusunga, handina kana senti randakawana apa ndaishanda ndiri ndega nekuda kwekuti ndakashaya munhu wandaikwanisa kuti ndige ndichizoshanda naye. Ndomuudza zvekare kuti pano apa pandiri kushanda hapana kana senti rinobuda. Ndakashanda mukoma, ndikabvapo ndikabva ndachizomboenda kuDurban. Saka ndava kuDurban manje ndo pandakati nerimwe zuva mukufambawo nekushanda nevanhu vakasiyana siyana, ndipo apo pandakazoti ndichitaura neumwe mudhara wekuMozambique ndikamuudza zvose zvakaitika, kubatwa rafu kwandakaitwa naPrudence. Saka nyaya yakatanga pakunoti ainge achida kundibatsira kuti ndinge ndichiita revenge. Akati munhu anokwanisa kukubatsira munhu uyu
anogara kuMpumalanga ehama yangu. Kana ukakwanisa kuunganidza mari tinobva muno muDurban toenda kuMpumalanga. Saka ndakashanda nekuda kwepain yandainge ndiinayo mumwoyo mangu, ndisina kucalculata zvakawanda kuti zvinhu izvi zvemarevenge zvinokwanisa kuzonosangana neurombwa mukati. Chandaingoda ndechekuti iye ange achizongonorwadziwawo neupenyu sezvavainge vakandiita. Saka ndakati ndawana mari ndokubva ndachizomukwidza mundarauya tikabva tachizoenda kuMpumalanga. Takati tasvika kuMpumalanga mukoma, ndipo apo pandakabva ndachizobatsirwa sekuru ivavo vakandiudza kuti vainge vachirapa nenyoka mhando yeBlack Mamba. Vakanditi vainge vachida kundipa vana venyoka iyoyo, vakanditi sarudza mwana umwe chete. Saka vakauya nehari, ndikaona kuti mukati mehari mainge muine mazai ainge arimo. Vakanditi ndinge ndichitora zai rimwe chete. Ndakabva ndachizoita saizvozvo, then ndokubva tachizodzokera kuDurban. Saka nyoka yaya yakabva yachizonotsonya zai riya. Ndikatoona muine kanyoka kainge kari kadiki-diki. Pandakangokatarisa kakabva kachizonyangarika umo mandainge ndakaisa zai, ndokutotanga kutoteverwa neBlack Mamba yai. Saka Prudence akazonoita accident, ndokubva akuvara, akabva achizovhunika musana, akatotanga kutoshandisa wheelchair, kubasa zvikatodhakwa. Then hanzvadzi dzake dzakapera kufa one by one, but by the time yadzakazonopera kufa ndainge ndava kutoziva kutoti zvinhu izvi zvandakaita zvemago back to sender zvatopanduka, ndatova nechitokolo changu. Saka by then pandakanzwa kuti Prudence ainge abondera nemotikari akavhunika musana, ndo pandakangotanga kungoita lucky. Ndakarova rimwe piece job mukoma. Kupenda kwatakaita imwe hotel pakabuda mari yainge ichisvika kuma 200 something thousand. Kupenda kwatakaita hotel takaipenda kunze chete. Saka mukati vakazoti vainge vachazondifonera pandakazodzokerako ndichinopedza kupenda mukati. Ndo pandakabva ndachizotenga motikari yangu yekutanga. Apa nyoka yainge ichingonditevera kwese uko kwandainge ndichiinda. Saka ndakazoenda kuMpumalanga, ndaona kuti nyoka yacho yainge yava kungoti kunyange ndiri pavanhu ndotoiona. Saka sechinhu chisina kujairirika kuona nyoka, ndaiti pandinoiona Black Mamba iyoyo ndaivhunduka, because yaikura each and every day. Paiva nenguva yekuti every day waitoona kutoti nyoka iyi yakura, nyoka iyi yakura. Pari zvinozvi yareba iyo about 15 meters. Saka Black Mamba pachezvayo inyoka yekuti haungambofi wakaijaira, kunyange uchiziva kuti inyoka yako zvinenge zvichingokutyisa kuti kukana ikandiruma ndinobva ndatofa. Saka yaiti ikauya ikasumudza musoro wayo ndobva ndavhunduka apa ndiri panenge paine vanhu. Ndadzokera kuMpumalanga vakabva vanditi painge pasina problem. Chavainge voda kuti ndinge ndichiita ndechekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga coffin. Ndakatenga coffin, vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda paguva rehanzvadzi yaPrudence uyo ainge akafa, ndikanotora ivhu. Ndakaenda ndikanonokora ivhu rainge rakawanda, ndikaenda naro kuMpumalanga. Rimwe racho vakazondipa. By then ndainge ndatotenga imba muno muSouth Africa. Vakanditi ivhu iri zvandoda kuti unge uchizoita uchimunosvika pamba pako pagedhi uchamwaya ivhu, then unobva uchizotsvaka chigaba woisa rimwe ivhu mugaba imomo, wotsvaka pekuti unochera pasingazogari pachienda mvura nguva dzose. Saka iko zvinozvi pamba pangu nditori nekamwe kaflower bed kekutoti munhu anenge achishanda pamba pangu ndotomudza kutoti apa ubate apa, nekuti ndipo panogara zvinhu zvangu, nenyoka zvekare ndipo painogara. Munhu kana akatoti achitoshanda akada kudzurira angava ari mapundo kana kungoita mamwe mabasa ipapo, anotoona musoro wenyoka ichitodongorera kudai obva atotiza. Saka so far vanhu vose vandishandira pari zvino hakuna ati amboita zvandinenge ndisina kumuudza kuti ange achiita. Saka ndakasvika pamba ndikatora chimwe chigaba ndikachicheka ndikaisa ivhu, then mumba zvekare pandakazoti ndava nekofini rangu ndikabva ndachizoriisa mune rimwe room. Saka mukofini umu ndakabva ndachizomwaya zvekare mavhu. Saka mavhu ava iwo akabva achizonoita sekunge anonozara mukofini. Saka ndakazonopaza pamusoro pekofini. Usiku zviya dzimwe nguva ndinorara pamusoro pemavhu iwavo ndirimo mukofini. Black Mamba iyaya inobva yachizouya yobva yazvimoneredza pandiri yozorora zvayo. Ndiko kuromba kwangu uku kwandakaita. Ndakazviita not because ndainge ndichida, asi mukoma situation yandakaiswa
naPrudence handizivi kuti ainge achida kuti ndirarame here kana kuti ndinge ndichingoita suicide. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Pakaipa mamwe maconfessions unonzwa moyo uchita kurwadza paunotanga kutaura nemunhu achikuudza nyaya yake, uchinyatsokunzwa pain inenge iri muvoice rake munhu achitaura, kunyangwe vakaromba zvavo but pain yavainayo mukoma ava. Vanoti ivo kunyangwe vakazowana revenge, kunyangwe vaine mari, but the pain can't go away zvavakaitwa naPrudence. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu. Ndinokumbirawo kuti mundiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu mauya kuipa manje uku ndokubasa. Ininiwo ndakamboshandirawo rimwe department tainge tiri vakomana vamunogara muchiti vakomana vemasutu maCIO. Ndaishandira kudepartment randichangu chinjazita ndoti Special Unit 47. Saka tainge tiri vanhu vekuti mabasa edu atainge tichibata, pane mamwe mabasa awo anobatwa munyika, mbavha dzinobatwa nemamwe masyndicate zvekuti hadzimbofi dzakaapia mumapepa nhau. Basa redu rainge riri very simple. Munombozviziva here kutoti kutosmagula kwamunenge muchitoita zvinhu paya, pamwe pacho tinenge tichitokuonai munenge muchitoonekwa, asi nguva inenge isati yakwana chete. Saka basa redu rainge riri rekuti tinongotarisa nekuwirirana nekushamwaridzana nevanhu avo vanenge vachiita zvekusmagula maweapons, dhiziri, kopa, masigarettes uye zvekare nemaexplosive. Saka tainge tiine bhesi redu muBeitbridge, tainge titori zvidhakwa zvekutopedzisira. Saka ndakazotanga kuwirirana nomumwe mudhara uyo wandichati Dhuve. Dhuve uyu ainge ari mugari wemuJoburg, ainge ari mundevele. Saka iye ainge aine matraki ake maviri. Dhuve uyu akaenda under our radar nekuda kwenyaya dzepolitics. Izvo zvimwe zvaainge achiita tainge tisina hedu basa nazvo. Saka Dhuve iye akabva achizopiwa task rekuti ainge achifanira kuti anga achismagula zvombo, ndipo paakabva achizonoirasa ipapo. Saka matraki ake ainge achitakura mahardware supplies uye aitakura nemagroceries. Saka takazotanga kuwirirana inini naDhuve zvekuti ainge asingatombozvizivi kuti ndainge nditori muC10. Ndakasvika pakunoenda naye kumba uko kwavainge vachichengetera zvombo muJoburg. Vaiva vaine zvombo zvose zvekuti kana kurwisa nyika vaikwanisa kutorwisa nyika. Tichibvapo pamba ipapo ndakangotaura naye sekuseka, semunhu wandainge ndichiwirirana naye kana mhuri yake ndainge ndava kutoiziva. Ndikatombomupa yambiro yekuti ainge achifanira kuti anga achisiyana nazvo, kana kuri kunzi vainge vachiita zvavo zvavainge vachiita zvekusmagula magroceries, izvo zvainge zvisina hazvo basa, nekuti idzo dzinenge dziri mhosva dzekuti munongonetsana neZRP, but idzi dzekuti munenge mounza zvombo munyika zvinoreva kuti inenge yava a matter of national security, and you do not want to be a matter of national security, nekuti unenge watova against nyika yako. Saka naDhuve taiwirirana, ende zvakazoitika kwaari Dhuve zvakandirwadza. Dhuve uyu akaramba achingoenderera mberi. Vainge vaine zvombo izvo zvavainge vachida kuti vange vachizounza muzimu. Dai kwanga kuri kunzi ainge akangopa maorders ari muJoburg kumba ikoko kwavainge vakachengetera zvombo zvimwe kuda, angadai asina kuzofa, but by then iye akatondifonera akatondudza kutoti ainge aine track rake iro rainge riri munzira rainge richibva kuJoburg, ratainge tichitoziva kutoti rainge rine zvombo zvainge zvakaipa, magrenade, zvombo zvakangosiyana siyana zvekutorwa nazvo hondo. Dhuve uyu akabva achizongondinyurira zvimwewo semunhu waainge achivimba naye asingazvizivi kuti ndainge ndichitotapa information kubva kwaari. Saka Dhuve akazongonosungwa. By the time Dhuve paakasungwa, mukoma, chinondirwadza semunhu wenyama ndechekuti Dhuve uyu iye ainge
ari munhu ainge aine asthma. Saka paakanobatwa hameno kuti vakamuvhundutsira here, but kumurova havana kana kumbogara vakamurova because ainge asina kana mamarks pabhodhi yake ekurakidza kuti munhu akaitwa interrogation. Saka akangonovhunduka achinosungwa. Pavakamuudza mhosva yake ndokubva atodonhera pasi. Ainge agara achirwara neasthma, akaendeswa kuchipatara, but by the time that the ambulance came ainge atoshaika. Vainge varipo vakandiudza kuti hanzi vakatoona miromo yake, malips achishanduka kuita blue, hanzi blue. Vanoti zvakatyisa, zvinhu zvakaitika zvakavatyisa. Saka semunhu ainge ari munhu wekuziva, chakazonyanya kundibata ndechekuti ndiri parufu rwake ndakamuona Dube. I was supposed to be there because mhuri yake ndaitoiziva in and out, and ndaitowirirana naye as my own brother, just that mhosva dzake idzo dzaainge opara dzainge dziri mhosva dzekuti dzaikwanisa kuzokanganisa runyararo munyika. Saka ndakaendawo kuBulawayo, then parufu rwake ndakatomuona apo pakasvika chitunha chake chichibva kumochwari. Zvakaita sekunge sekuseka, but umwe wangu andainge ndiinaye ndakatomuudza kuti una Dube uyu. Saka vakati vachingosvika, motikari yakambonetseka kuti inge ichiita reverse. Yakatadza kuita reverse mukoma pekuti kana munhu achiri kudzidzira motikari anofanira kutongoti anga achitongogona kurivhesa panhu ipapo, because gedhi rainge rakatovhurwa ende painge pasitomborina kana zvimwe zvinhu zvokuti zvingakubhloka. But munhu ainge achidhiraivha motikari akakoniwa, akashonyorora motikari, achashonyorora. Akazoti achinopaka motikari, paakaburuka motikari ndakaona ainge akaita kutota, akati chokoto, ziya achidikitira, ndokubva achizoti achinonovhura kwainge kuine coffin. Ndobva ndakamuona Dube akangokaruka atomira kumberi kwemotikari. Ainge akabata bhampa remotikari because motikari iyoyo yainge yakatakura coffin rake yainge iri B250, yainge ine bhubha. Saka ainge akabata bhubha iroro achiratidza kuti ndiye ainge achitotadzisa driver kuti anga achikwanisa kurivhesa zvakanaka. Akaita zvekundidongorera nekuti isusu tainge takamira nechekuseri kwemotikari sezvo vainge vava kuda kuburitsa coffin. Akaita zvekundidongorera ndokubva anyangarika. Takazoti tava munzira takananga kuHarare, ndipo apo pandakamuona. But pandakamuona ndakangoona light nechekure kure. Ipapo ndainge ndakatogara papassenger seat, umwe wandainge ndiinaye atori busy achitorova zvake motikari. And I still remember kuti ipapo mukomanachi painge pachitoridzwa song yaThomas Mapfumo yekuti chamutengure. That one I still remember very well. Ndopandakangoti ndichingonoti bwai kudai ndokubva ndatoona kutoti kure kure nechekure kwainge kuine kamoto kainge kachiti vai. Zvakaita sekunge ndakaona munhu paTV kumberi kwangu. Riya ziwindscreen rakashanduka rakaita TV, ndikaona mashowers, ndikamuona Dube, ndokubva anyangarika. Zvakaramba zvinhu izvi zvichingoitika kwemakore akati one day. Pazvaiitika zvaiitika ndisina kana kumbotarisira, ende ndaitomuona live and direct Muscat. Aingokaruka angoti vai kumberi kwangu obva atonyangarika. Saka ndizive kuti iye mukufa kwake ainge aine chigumbu here chaainge ava nacho kwandiri, because akazonozviziva mukunofa kwake kuti inini ndainge ndichishandira bazi ripi. Ndo zvakaitika izvi mukoma, but pava nemakore akati one day kubva zvinhu izvi pazvakaitika, ende ndakagumisidzira kumuona murume uyu kudhara. But pane pamwe pandakambomurota, but not kumuona, just kungomurota chete. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi tinenge tichikuonai tinenge tisina kana basa nemi, hanzi tinozotanga kuita basa nemi kana kuri kunzi munenge muine zvamunenge muchida kuzounza munyika, zvimwe zvinozokanganisa runyararo munyika. Ndanga ndichitsvaka zita iro ravakanyora vachiti ndo raiva zita rangu rebasa, but
message yacho handichaione, zvimwe kuda vakaibvisa havo message yavo, but handichaione because vakatonyora zita ravo rebasa vachiti musazoverenga zita iroro. Saka ndanga ndichida kungoona kuti zita ravo vainge vachinzani, but I can't find that message. Maybe vakadelita zvavo. Strange things they do happen in this world. Kana mainge muchimboshandako, kana muine nyaya dzamunotendedzwa kuti munge muchizouya kuzoshare nesu, you can come and you can share with us your own side of the story. Akomanaka hanzi yamatanga iyi mukoma, ndafara chaizvo. Ngatitaurei navo mucomment section, uye ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Ndine imwe episode yandaposta kuchannel yedu yeZim Confessions Back Up, and I want to thank all of those vanokomenta nekulaika mavideos edu. Izvezvi ndichitopedza kutorekodha nekutoposta, ndinenge ndava kutomhanya zvekare kuti ndinge ndichirekodha imwe episode, saka ndo zvinozokonzeresa kuti ndizotora time kuresponda kuma-comments enyu. So it's not like ndinenge ndichikudadirai. I want to appreciate you and I thank you very much. Just that ma-episodes acho andinorekodha anenge akawandisa pazuva. Ngatisangane zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.